Mwari mungokhala kumusoro kudenga nengubvura uda kumutenda chaizvo ngezvo mungondiitira kuti kana yasvika nguva yekurarama mungamayabvura kundicheketa kubvura kundigumbatira tseu kuida kugumbatira tunhiyo twayo hatitongooni kana problem. Zvino Mwari ndiri kubvura kunzwa simba rimwe ndiri kunzwa mazuva ano rekuti kana kukada kuita zvingoda kuita mungobvura kundi ndikunde ndingobvura kutenda ndizvo Mwari. Mwari mungobvura kundiitira ndingobvura kutenda ndizvo. Pfurira imberi kuchengeta musazondisendere gaba. Handina chandichatongoshaba kana kuvhunduka kana kusangana neshumba chayo nyamusi kana kusangana nebere chayo nyamusi ningorikunda ngekuti ndinemwe ndingobvurawo mutenda. Handimboshiba handimbovhundukiba ndingobvura kutemba kuti mungava munini ende ndingobvura kutenda kuti ndiri mukava yenyu. Mwari wamasimba ose rarai makandichengeta ndingokutendai. Amen. Mabvepi imwe wanoerawa mai wangu binga Mwari kundionera miedzi yamati kundipa ine handizvipwisi bai zvitaendai